Muswana zofanira musi wechitatu ndichiti ndokwanisa kubata here but aiwa haundibati uya musi wechishanu. Chishanu icho ndakashingirira ndofunga past 9 to 10 ndandapano pandatofona chiremba ndikachiremba ndasvika sikanzai wagare ipapo handichigare ipapo ndochiva ndakashingirira ndakagara ndatofunga kuti pamwe kungosvika nekwereswa nekuenda kuchikumba. Shuwa chiremba wakauya sowe rakabatwa vari pakati ndaora moyo zveshuwa ndikati chandawira chipano ndopandakasimudzwa nachiremba vakatsanangura nhau yangu yemakumbo aya vakati makumbo ako uri kunzi makumbo ari kuora kwachiremba ndikati hongu ishe ndozvitaura nachiremba mabhonzo ari kuora inde zveshuwa sikani yakabuda kudaro chinzi mabhonzo ari kuora ndakashaya kuti mabhonzo ari kuora nendakabvunza ana chiremba chikonzero chikuti mabhonzo aore chii vashaka nachikonzero icho kwanditi wakanokorwa tsoka ndonauripo kufa haufe kwese kwakuti ndeuchizwa nayo kuti kuchafa haufe asi uchagari pauchiri asi ndatumwa uzosunungura zveshuwa chiremba wakandisunungura. Ndakazoya musi wesvondo ndaya musi wesvondo ndo musi wangu wekupedzisira ndichizoenda kuoperation musi wechipiri ndati chiremba ndikuenda kuoperation musi wechipiri sikanzi inini ndiri pano ndati operation hakuna uri chikonzi imbomira operation ngairunzi iri kunzi imbomira ndishuwa ndakati ndichisvika ndichiona machiremba operation yakamiswa andakanazokupiwa kana musi wekuzodzokera zvekare zvakabva zvangopera zvakadaro saka ndakutenda ishe nebasa guru ravakandiitira muupenyu hwangu nanchimbo mazona asiri kuenda ndamboenda Anglican saka ndokuponesa kuti urambe uchienda kuAnglican. Aiwa ishe wangu wakuya kumasowe ndakuya kumasowe aiwa kuseka azviti ndatenda munhu anoponeswa munhu asadza kereke yani aiwa ndinotenda ishe wangu ndakutenda ishe nebasa guru rawakandiitira. Pano mwada ari kwamu ini ndakanga ndine mwana wangu mukomana uyo agerapo akarapa mwana wangu akangorwara anga ana vamwene vangu avarapa anga ana vamwene vangu avarapa mwana achigara namama wakamwene muri kuwana mwene anowira nororo rakadai zvinofadza mufunzi mirai pane muroro wenyu achigara namama vakandifonera iri sande makuseni vangoti mai Maliki mwana arwara atichanga kutobuda mututu takamboedza kutaura zvese zvataisonzwa vamwe vachitaura kuti kana mwana abuda mututu munodai so kana mwana abuda mututu munodai so hapana chakabvuma ipapo zvakaramba mama wabva vatondifonera kuti aiwa itai serious muuye mwana ari kutobuda mututu uri serious no handafonera ishe ndobva ndavaudza ndakuenda kwaRusape tasangana nedambudziko mwana kubuda mututu kubva tatokwira bva taenda kwaRusape ishe wabva vataenda mwana takasvika kugeneral ndakwana vava kugeneral hospital nemwana nemanesi anga abva nawo kumusha ikoko tasvika mugeneral ndione mwana utobuda mututu akutongorezuka akungoitawo kamwe kamwe tiri maSape muyame takagara 2 days mugeneral hospital mututu hauna kumira mututu akaramba uchibuda asi neni hatina kumirawo ini nemurume wangu communicata naishe tichingovaudza ishe mwana ari kungobuda mututu she vakati ndazvinzwa mwanangu tiri paRusape paya Rusape ikati takutadzai endai kwaMutare ndichisvika pagedhi rekwamutare mwana akatanga kupindurudza maziso kudai atanga kutaura nerimwe voice rekuti kana nanhasi handirizive zvikanzi munoshaina muda kushaina nei kwemi ikaka manesi akatovhunduka kuti vamwe nesi vechikuru vanga varipo bva vati batsirai mwana uyu batsirai mwana kozi ndandine nhumbu madhesi acho akati batsirai mwana uyu muda kuti mwana aperere here mumaoko emwana sokuti ndakatovhunduka kuti saka mwana wangu akutofa baabayiwa jekiseni ari patinosvikira panosvikira maambulensi patazokwidzwa kuisa kuwadi mwana wangu anga asina kana chaanogona mututu uchingobuda ishe bva vazondifonera varivo manje vakati mwana asei mwanangu vandati ezvino mututu unenge wambotimirei asi haasi kumbovhura maziso shoko raakapedzisira kutaura neni nderekuti mama ndavhura maziso nditorewo picha zvokuti zvinhu zvakandityisa kuti munhu anga akutopera kudai so akundiudza mashoko ekuti nditore picha mwana ndakamutora picha asi ndaichera
kuti hakusiriko kunova kuonekana nemwana wangu here cause anga ato useless angowo munhu akungu amheno zvaanga angori ishe bva vanditi sei mwana ndikati mututu wami asi mwana angori pakaoma ishe bva vati isa foni yako pachesta kubva vataura nemwana inini mwana wangu anga asingandida here asi kuna ishe akapinda kubva ishe vati aiwa rega ndimunamatiri musiwo akabva anamatirwa naishe ndofunga takazogara dzinenge 2 days kubva tadischarge tikanzi taenda kumaexray taenda kumascan tashaya chirwere kuti chii kwakubva tatobuda kwamutare vazomboti budei ndiri pamaternity leave kubva tadzoka futi naye panapa ishe bva vandipa munamato akati ndinoda kuti tionekane nemututu kubva musi wandakapiwa munamato ndikamugezera pano naishe nanhasi mwana wangu asati abuda mututu kozoita nyaya yekuti ndakauya ndichiti ndandiri pamaternity leave ndakauya ndichiti ishe ndauda kudzokera kubasa kwangu basa zvakuri kuita vamwe vanhu vari kutodzingwa mabasa vachinzi tawandisa pandauya ndikakumbira muteuro kuna ishe ini ndandakagara murume wangu anga akagara hakuna kwakuchibva mari apa tiri muHarare saka takauya kuna ishe bva vatoti ndazviona vanangu nhamo yakurova izveshuwa kubva vati pamuteuro ini ndii ndakatanga kudzokera kubasa ndobva ndaenda kubasa kwangu ndikatonotaura navo kubasa bva vatoti aiwa dzoka nzvimbo yako iri kubva ndadzokera kubasa bva ndadzoka futi kuna ishe ndikati kubasa ndakanzi ndidzoka murume wangu basa paakanga arutaura kuti zvakaoma ishe zvakaoma musi watakazobva na8 achiti ishe hatiendi kusvikira matieresa ndokukana angogara 2 days ezvino ane motikari yake ari kufamba paroti saka ndinoda kutenda yabudo pavhidhi nekadzokona oti kuburisa mukadzebe akashinga mukomana haana gemenzi asi akaita dambudziko ndomutevera sei handiyanye kumushaya shaya pane nguva yekubva achiuya nemukoma wake ari kuBotswana Antoni somuti Tony handidi saka pakuuya kwamunoti dzimwe nguva ndotoona mahama dzangu mufu saka ndopesa ndangu kutereta hama yangu yandivondudza dambudziko yasei ndikaitina mati kuti Mwari atikundise ndatenda ndotenda achite kutanga pana mai wangu nekangu akanga arwara 2 years akati gore echibleeda ekobva aita kuva 6 months aingogwina kubva nyara dzimwe abagwina kunge rastibhoni yomba medu aingogwina kubva kuita mafuro bvavhura mazino bvangoda kuti masini ndakuoneka musara mozvichengeta mega kubva tagare chingogare kadairoso echingoitika ikaenda kwese kwatakaenda kwese yangozi aendese kumusha kwawadwa nibaba awo akafa kumakuwa airoso baba wangu wabvaudza baba John but wedini mimi uyai kuno mumbonani BabaMagirazi achitanga zvedu paredhi echingota kwati mukoma wangu vangu ndingobva kuno auya takagara mama akagara kumuning'ina wawo ini ndichigara nevamwe wavadzadzi dzangu vonyora fofo ndangari fomu 2 nangu tudiki vauya kuno kubva agara pamasowe panapa agara ati aingoti seikuzvifunga kuti asi upenyu hunodika wazombosvika ipi takadai so zvikuti unotaura nhamo kuti aziye muri usina futa ndiyi unge zvakanaka hama dzamwari taingotarisana so ana tidzingo wachikora nakagonyora usiko akagara pamba kugara zvikuti kana kuti sadza risina muriwo handiyi kugarika idzi nhamo dzese dzingasakurwa bai tagara daro ndopaka kuno kubva chibatsirwa ndoshoka danabvira potepa munamato kumba asaingoita zviro zvavo kuno amangu ndopakafona panestidom zvikazi mangwana uyai munditora ndododzoka kumba kwangu ndikati ndikazi mukasanditora ndikachimura ikokoko mese ndikati haina handisi kuziva ikokoko ba ndikati tikauya pamba ndopaigwina kapite muri wanzobva agwina obva anyara kangaisa kumaraini kuana zvaingoita vatakoti dzinonesa icho mama angu veshuwa chokwadi akaita tomira mukrismas obva atingosvika pamba kazidogeza mabhurangeti angu newashe dokirina mbo mangu ndega kuze mune zvichiramba mama kuuya kuita basa panapa obva ati ndaita basa rangu veshuwa haana omborwara haana chaakamboita ndangobva azoya kubva kuno kurai kuno kobva yakumba haanobvira ambobhridha anobvira ambodonha kana kuita sei mama wakaita gore vachibhridha vachingogwina vachiruma mazino vachibuda furo nekamuning'ina kalasitibhoni vachigwina
aingogwina otongonyarara adaro. So vakazoya kumba akati vanopinda kuso Christmas last year asvikavatogara pamba ana chakatombira ndinga akatori magadheni akatori mamunda wavo ega saka ikozova kugara pamba zvaripo pamba ariko akasingagari pamba iko takaenda kumba kwevanhuko ukatauzanurwanonyepa kango yapamba chete aingogwina obva atongonyarara. Saka muri kuti maidya sadza risina muriwo mamasi pana dizvikani maidya sadza risina muriwo kana maona muriwo uchongo usina mafuta anakagamwa tozonyara form 4 years dzese vana vakatadza kuenda kuchikoro akatogara pamba watatogara dasona mwari obva atopindura akazavamukoma kuti iye uyu iwe vatondatori mhepo chairo atisi munhu bachairo atombotiza pamba kogara musango kanamata kuti awanikwe awanikwa akawanikwa kutopenga ndikanamata pafoni mutenda ari kugara pano nasi angafanira agara musango ari kuzvitaurira chi atinegara kwasi ungada titaura mama yesungezvitanda vanhu